Standard chill spot. Well it's sissy. You know what I'm saying? Kaya pazvunhu zvacho yakasika munhu wese nemufananidzo wake kungoti zvemazuwano angova mazvake asi munhu wese munhu wese yakakosha munhu wese yane basa munhu pamtapera munhu wese munhu wese yakakosha munhu wese yane basa munhu pamtapera angave muroyi munhu ingave mbavha munhu ingave pfambi munhu angave murombo munhu anondiudza kuti chiko ane chiko chaanoziya chiko ane basa reiko asi munhu wese yakakosha munhu wese yane basa munhu pamtapera munhu wese munhu wese yakakosha munhu wese yane basa munhu pamtapera. Everyone is special zvauri munhu woita hunhu munhu wese zvinhu nyangwe sauro aiwa zvinhu ketchup sada kuendesa angave murungu munhu angave musope munhu angave muboyi munhu angave muketa munhu wese munhu wese yakakosha munhu wese yane basa munhu pamtapera munhu wese munhu wese yakakosha munhu wese yane basa munhu pamtapera angave muroyi munhu ingave mbavha munhu ingave pfambi munhu angave murombo munhu anondiudza kuti chiko ane chiko chaanoziya chiko ane basa reiko asi munhu wese yakakosha munhu wese yane basa munhu pamtapera munhu wese munhu wese yakakosha munhu wese yane basa munhu pamtapera. Everyone is special zvauri munhu woita hunhu munhu wese zvinhu nyangwe sauro aiwa zvinhu ketchup sada kuendesa chizi kune munhu. Levels Production.